Tasangana nazvo 2023 tasangana tese tiri vapenyu vakanaka kamurwa pakati pedu nyangwe vakakamurwa vanhu vanoenda panyika nenguva yavo vanhu vanoenda panyika nenguva yayo saka zvichireva kuti vakachengetwa nanhasi tasangana tese tiri vapenyu takatarisira tichiti horodho yatakabva takati noise ngaite shoma nyaya dzedu tifambe zvakanaka dzimwe nyaya dzamunadzo nhasi dzaparwa muhoridhe yamakabva dzimwe dzamuinadzo dzagara muinadzo mukurarama ndine urombo kana tichirarama panyika tofana kuita zvinhu zvakanaka unogona kurarama 50 years uchiba uchiita sei uchituka uchishora usingabatiwe asi zuva remuridzi rinosvika pamusoro penyika mamurumu vanopomba vakawanda umu mamurumu vanoba vakawanda umu vanoroya vakawanda mukati mamuru kunonoka chete kubatwa asi anenge abatwa panguva yachiroya ndiye muroyi nguva ipi iyoyo anobatwa achipomba nguva ndiye mhombwe nguva ipi iyoyo munofanira kuzvinzwisisa izvozvo vatikavakidzana nono vatinogara navo vanotichaona muzako chapita mawa chiri kwani chiri kwaini imi vakadzi mapfekera muri kuita muri konzera chaos ndimuri konzera kuti varume vapinde pachihuri kupfeka kwenyu hakuna kunaka unoti ukapfeka so kuti akamuti kotama yozvikuti ibvisai mazambiya mukapfeka panapa kuti kotama tinobva taona nyika yacho inouya teichitsvaga izvozvo kufumuka muri kunzwisana mukadzi wako achikuda mubatanga ona kuti apfeka zvakaita here zvinokodzera pakufamba kuti ave mukadzi chaiye chaiye kuzora mafuta munozora hazvishande musiwonoita accident ndipo unoona kuti hazvibatsire hausioneki chironda chipi ichocho wakuti machiremba emuzimbabwe akutadzawo kurapa batiwe ndiwo uri ropa wona izvinhu zvakanaka panguva dzose unofanira kunzwisisa toya tinonyaya dzatinotonga misi yose nenguva vanhu muri kuabhiusa vanhu pakurarama vanhu muri kuroora vana vadiki vanhu muri kurarama vana vadiki nokuda kwemadivisi emushonga yekurima kana kuti ufunga kuti ndikaenda kunganga ikanditi ukararama kamwana mudika kana 5 years zvinondiitira zvakanaka siyai pakurarama vana vadiki ndaitaura musi uno ndiri kubhindura naprovincial majors achiti mambo nyaya dzawandisa kujeri kwakazara munorarama mwana ano 7 years ano 5 years munowane chii chamunonzwa mushonga yese iyo mutemo wenyika tiri kuti vanhu ngavaroorwa akwanisa 18 years regai dzive shiri mazai hana muto saka zvatinoita tikasangana nonyaya dzevana vadiki panapa tinokuchaja zvinodzimba ndokuti musiye ukaona ari pa next door pako achitorwa mombe dzichena kuti arora mwana mudiki zvinonakidza kune kuti uzozviita unobva wazvisiya varume vanobikirwa sadza nenguva zvinoita kuti pabude mumba mukatadza kuvachengeta zvakanaka vana vadiki ukaenda pana vakorinde 7 inoti waniswa musoro shoko unobva wati kana wati waniswa kana makurara unobva mufanira taka manyengetera kuti satana asapinde pakati penyu mozorara futi zvakare moita bonde futi kechipiri kuti satana asapinde pakati penyu zhira kuti imba inobva imira zvakanaka saka vanhu ngavaite zvakanaka
Uno muridzi wavo. Tikuirana. Saka ndofunga kuti ndipe nyaya tuona. Tiri pamba. Kuti baba waiswa kana auya. Nokuti zvinomwana uyu zvakawanda. Zvokuti zvimwe totokamwa. Pane watinopikisa nokuti baba wake avako. Takagara ipapo manje. Chipota nchiyaridza. Mukadzi mudiki. Akafa mwana wangu akaya kuti ndibatsira. Mwana wangu asiiwa. Nomukadzi wake wa number 2 anetsa nawo. Dambudziko renyu riri papi mbuya? Dambudziko rangu inini rakoka kuti tanzi chibva apa paakudabiswa maroja. Ndokuti baba waiswa wari kuuya. Ko paakudabiswa maroja. Adaisa maroja ndiani? Mukadzi uye okupa gukuro murume Mudare achirwara uye nchisara nchimuchengeta ipapo. Imi ndimakasvika pakuti Wispa afe munaye. Amen. Mukadzi uye mudiki akaziya kutobatsira ini. Imi ndimaichengeta? Ndaitochengeta. Muri yani wa Wispa? Ini ndakakura naye kubvira 9 months. Ndiani wenyu Wispa? Wispa mwana wangu ndakakura naye 9 months. Saka ivi muri kuda chii? Inini mwoyo wangu ndaida kuti kumukwasha wangu. Mwana wangu hauna chawakambondipa. Chikoro 9 months kubereka nombereko. Ndichisona, ndichibika mabhanzi. Hapana kana dhora rawakandipa. Kusvika nhasi afira mukati memaoko angu. Ndichiparadza mari yokuti ndirapise Wispa. Ndiinovara yekuti Wispa akanga anofunga dzokuchema kuti Ambhuya hamuna chamakambodya. Ndakukupaiwo kuti muchiwanawo chamunowana muupenyu. Ndikati tangu wawaka musha uyu wandakutsvagira Wispa. Nokuti Wispa wanga warambiwa nechigumburo chababa wako. Ndakatsvaga musha akauwana musha iwo wandiri kunzi ibvai baba wako asati auya. Ndepandikati ini handibvi. Ko ndinobva sei kundipita nchiyachiradza mukadzi uyu akazoita basa. Mukadzi uyu ndenge ndakamuwenga. Ndisingambomuda mukadzi mudiko. Zvino nhasi vanhu vakaramba vai ndo akuya kunditi ibvai apa vakasiya mwana wangu. Right, toda kutaura ndichiti Ambhuya mwana nani? Ndina baba. Baba uyaiwe? Ndichiri kuchema Wispa. Kuchema ni nguva yamwana. Vakadzi vako zvichireva kuti izvo point yakutaura vakadzi vako nevo pamwe chete ndeyekuti varida stand yaWispa kuti ite yavo nokuti vakachengeta Wispa havana pfuma yakapiwa. Havana kuti ndoda stand yaWispa. Asi kutoti mukadzi akachengeta Wispa achirwara. Uyu mukadzi uyu kamutumba handiti ka uyu wokubhutebesi akatiza murume akaendesa kudare ndiri kubvunza ndati saka chamuri kuda chii? Isisi baba chatikuda isisi kuda kuti ukazengeza handika musokafa Wispa muzukuru wangu hapana chakambonipa kana senti kana kudaiza kukuhamba hapana. Saka uri kuda pfuma here? Ndikuda pfuma yangu chete. Tikuirana nembuya? Muri kuda chiiko kana zvikawanda but zvine mugano? Muri kuda chii? Na inini ndangoti pamusoro pezvaWispa ndakungoda mira ndati muri kuda chii? Ndakuda inini kuti ngachindisungira handina kusungirwa. Pazukuru wangu 40 Wispa ndiye number 1 nokuda ndati muri kuda chii? Ndakuda kungosungirwa zvimwe zvaakandiparadzira nemari yangu yandaibvisa yandaida kuti ndigare nebaba wake pasi. No zviri kuda kubhadhara. Pane zviri kuda kuti makambopuwa mombe here kwazengeza? Inini ndati kana chandikawana. Nawo hauna chawakapuwa? Vaka Wispa wega ndakazobvisa ngombe yokuzvimara Wispa 1 koya baba wacho wakabvisa ngombe yemasungiro 2 ndiyo zvisenzana. Saka pasara mbengani pamwana 1? Pasara mbengani? Pasara ngombe 2 futi. Sei? Sei? Pano ngombe yomaya pano ngombe zanga ziri 2 right ndodzisipoka chimwe chifuti ndo zvandiri kuti taurai neni handiri kutaura namama jira nombudza munopiwa ande
Chandida ngokuudza imese ndechekuti point is 100%. But nyaya matorera mukuti asi ndiwo. Munofanira kuwa Pfuma ine kodzero dzenyu. Mazvinzoka. Kwete kuti munotora stand. But nyaya yako yatingatokubasira ndeye kuti akufonera zengeza. Muridzi womwana tumirai. Ari kuMozambique. Mazvinzoka. Kuti Pfuma yakasara bhadhara mombe mbiri dzakasara. Usungire chete. Mazvinzoka. Aiwa ndiri kutsurukirwa mashoko emi. Hamuna kudzidzisa kutonga. Shut up. Tukuira. Ndo chete. Chaunofanira kupuwa nani? Natumirai. Pamusoro ivachanga. Chanda kukupira ndechekuti seni ndanga ndiro upenyu hwangu hwokore kuti vana vaWeston vazukuru vasara vagare mune zvakanaka. Izvi ndichikabata kumbezi rokugoyewa mwana yendisipo. Saka ndingaita kuti inini zvandikanga ndikamira pangaiti zvari kuya December kuti amhanyirei. Kana auye togara pasi totaurirana izvi nhasi gumbezi iroro rakagoyewa nababa wakanga vasisipo. Mbacha iyo dzakagoyewa. Gumbezi rero ndakaribata asati radi. Pano zvinokunda here zvandisaura zvokuti Pfuma. Muno zvimwe zvamuri kuda here zvisiri Pfuma. Aiwa ndizvozvo. Ndati muno zvimwe here zvamuchiri kuda sekutaura kwandaita. Ndati chimirirai Mudare mupiwe Pfuma. Pano zvimwe here futi. Vana vaWispa vaakabereka. Tukurira. Vana vaWispa vaakabereka ndo vari displaced. Kwete mumwe munhu anotaura nonsense kwete. Tumirai wacho chaiye Wilson. Anotonga kuru vana vapi. Vari kupiwa zukuru venyu nai. Apo mataura chokwadi. Inini zviri kundipa shungu naika ndichitsvaga musha waWispa. Handiri kutsvaga ndiri kutsvaga musha wangu. Ndine munda kuplaza. Ndine munda apa Changani. Munda ndakatsvaga ndichiona kuti Wispa ari kushupika nevana. Ndini naye mupfiwo adzokera mupfiwo. Shiro kunga ari wana nababa wake. Achitama achienda kuDarwin. Achizodzoka nomukazi. Right, ndikubvumenda kubvunza chimwe chete. Ndakatsvagira vana vake. Makarorana chimuri kuwana musikanera? Makapindura mubvunzo makarorana mukomana musikana? Amen. Uri kuti nhasi ndidzore umhandara wangu? Kunani? Kuno uyu? Ini? Kwete chama. Wakadyiwa wakaita sei? Wakapera. Wakapera. Chinhu chimwe nechimwe chinongowa pamusoro penyika. Ndiri kuti Pfuma zvawakachengeta nezuro uchengeta mwana siri namanje vana vaWispa unochengeta. Vari kupiwa vana vaWispa vazukuru. Pindura mubvunzo vari kupi? Vana vaWispa. Vari kupi? Vana vaWispa inini zvokuti zvanga ndafunga. Ndinoda kutaura yatiturukirwe. Yei, musikana uri kutaura neni. Siyana navanhu vari kutaura vaya kuzotera nyaya. Inini ndichitsvagira Wispa mushasha yapo. Ndati vana vaWispa vari kupi? Vana vaWispa vakatakura. Rega ndikuudze iwe. Novakadzi vako vamuri 2. Mukaramba musinganzwisise zvakuri kutaura. Uri kuona zvose zvamunoona panyika zvinopfuura. Muri kunzi muri varoi manje manje so. Kwatiri kuenda. Teerai zvandiri kutaura. Ndati inini mirai mupiwe Pfuma. Makumirira Dare muno muwani. Wanzwa 2 vana vaWispa ndovaridziwe chi? Restand. That's all vazukuru vani. Havasi vazukuru venyere. Vari kupi vazukuru vako? Vari kumusha kuna asekuru vavo. Tiri kuwirirana. Mirirai. Right. January, February, March. End of March we mutore Pfuma ine. Wazvinzwa? Nzwa ndichitaura naye panapa. Ndiye tumirai akataura pafona. Andikaswera chitefa but manzwa ndiri kutaura naye ari kuMozambique. Ndakataura naye nyaya iyoyo. Akati ndoita payment sekuti ndakambobvisa dzimombe 2 saka ndiri kubvisa dzimwe. Wazvinzwa? Zvikaindikudze zvamunoita chikonzero. Patava muSecond Republic matiri. Zvimwe zvinhu munokonzera matambudziko. Izvozvi vanhu ava vakaenda kumaprofita munobatwa nozvisizvo. Chikonzero itai zvandiri kutaura inini. Ndati chimirirai Pfuma ndati end of March mweya motora Pfuma imba. Panapa ndianobvisa iyei. Ko zvinokana muchiramba muchisheva muti achamuka. Pana akakodzera pano akatsemuka kuti anofanira kufa. Kufa inguva yaMwari. Saka tiri kuti mbuya iwe shamai. Wanzwa zvatotaura. Uyai end of January, February, March mutore Pfuma ine. Mudare munhu. Mukaona umkana pota muchienda muchiona pamba ipapo chete pamba ndopo vana vatumira vana muri kuda chiko ino. Chibvunza kavakadza kuchava kuramba vachichema chii. Nani ko indapedza nyaya. Nyika inofanira kuti zvinosanganikwa nezvese ndati ndapedza nyaya. Uya nomukadzi wako end of March mutore Pfuma pano.
chete pane changaisingade kutaura chiko ndakutaura manje taura kuti chiri kundipa shungu pamusoro uyu ndati chiri kundipa shungu pamusoro uyu kuchema kwandiri kuita ndaita zvituna zvingani zviviri mira please taura neni ndaita zvituna zviviri handidika mukutizira kwamwana wangu achisvika mushamazengeza handiti ndakamugamuchira mwana wangu akatsvairawo mutsvairo mushamazengeza ndiri kuti kumbira nhasi mwana wangu arambwa handina kusungirwa nhakita sei handitika mwana auya mumusha noudiki hwaanga ari ndairangarira zuva nezuva kusvikira ndandikazvitakura mwana wangu akazvitakura ndosaka ndichiti uispa anga ari namba 1 kuti ndakaanda kumita gotwe namba 1 inotorwa namwari namba 2 inotorwa ndwakamusika ndida kukuudza ndiri kukuudza kuti ndati Pfuma uya uite sei end of January March ndapedza ndo zvinonyaradza hakuna zvimwe zvinodarika izvozvo